Imane omo yaman zita rangu ndinonzi Joseph Mutamba rebasa ndinonzi chigudo omo yaman ndiri mukati meusungwa ndingotenda Mwari kuti vari kundichengeta. I'm fit handina kana chichemo but chandiri kutarisira mulife mangu ndiyoti ndiri mujeri wokudai so ndimborekodhawo 2-3 matracks zvinokwanisa kundibatsira kuti mafanzi angu muone kuti handisanda kukanganwai. Ndiri mujeri but jeri harisi mandiri. Ndofunga muri ngozviona kuti ayo but ndibatsirei kuti ndikwanise kureleasa matracks andinawo because ndine matracks akaipa. It's like ndine 1 rimwe randinaro ndikuva nelive band so far. Ndofunga muri ngoona chigudo chakugona magitari jeri rakanaka riri kuita kuti ndikwanise kutinyatinyawo magitari ayo ngoma ndikunyora asi kumira. So now correctional service Zimbabwe and correctional service tikudzidziswa zvinhu zvakawanda. Handa munhu kwaye chigudo riwo chigudo yama moto dorobito dororo izai mari kubiza ndirikuwetsera magetsi dororo vari kutamba wototamba wakacheukayo dororo nekuti kavanotiniwa nepatani vakawandisa dororo chingoti bata vako vangwanopenga uyu bata vako vangwanorwara uyu chinyowani man. Message yangu ndeyekuti mazim dance artist ngatisanyanyora istereke chinhu one tinofanira kungova neunity one love. So ndimi vamwe vevamwe vanokwanisa kutonibatsira zvinhu zvandikuchemera right now. It's like ndikuchemera kungorekodha track hana mari yandiri kuda hana chi but zvinondibatsira ndingoitawo like Vibes Cartel. You know Vibes Cartel ari mujamaica ari mujeri ari muprison but ari kutoreleasa matracks ari imomo ndichitawo zvamuri kuita izvozvo. So ndinoda help yenyu makakosha makandikoshera. Greetings. Mhosva yangu inini ndeyerepika ndo mhosva yangu ndakasungirwa rep ndiri kupika 9 years so far ndasara ne4 years. So manje ndinenge ndapedza hangu jeri rangu. Kurudziro yangu ndeyekuti musapare mhosva. Vari kubata madrugs musabate madrugs. Vari kudanana nevana vadiki musadanana nevana vadiki because munhu yakujeri munopfekawo dzandakapfeka idzi ndofunga muri kungoona uniform. So we have to reform. Ndo zviri kukurudzirwa nyangwe napresident Emerson Mnangagwa. Vari kukurudzira izvozvo. Vari kutaura kuti say no to drugs. So mazuva ano tiri kufamba nedingindira rinonzi say no to drugs. Tanga tiri kwamutoko, tanga tiri kudomboshava mabvuku. Next week tori kuchitungwiza. So we love you, we need you, all my fans.